Makadii mhuri yeZimbabwe kwese kwamungadai muri. Ndinokutambirai pachirongwa chinonzi Share My Story, apo pandinokuinzirai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika muZimbabwe. Ndisingade kukupedzerai nguva, ndine nyaya ndakakubatirai pano. Regai ndipinde mairi zvizere. Takadanana nahabhi wangu 2 minutes ari kuZimu. Paakauya kuSouth Africa takabva tatanga kutogara tese. Ndaiti ndikavhakacha kumba kwake airamba ndidzokere kumba kwangu. Kusvika ndatotora zvinhu zvangu zvese ndikatozviendesa kumba kwake. Now tave kugara tese taane 7 months, but chinonetsa ndechekuti tinogara tichinetsana zuva nezuva. Imwe nyaya tinonyanya kunetsana ndeyekuti anotaura nayo ex wake, but iko zvino akazorega kutaura naex wake muna February. Ndokubva tatotangawo kuronga zvekuti toita sei kuti tiende kuZimu. Ndokubva tatumira zvinhu zvedu zvese zvatanga tinazvo, zvake nezvangu, kumusha kwavo. Pakanyanya kunetsa ndechekuti inini naye takanga tisina kuwana nguva yekuti timbokurukura about past. Ndipo pandakazowana mukana wokumuudza kuti ndine vana 2. Ndokubva andibvunza kuti ndakambokuvhunza kuti une vana, ukati ehe. Ndikati no, handina kuwana mukana wokuti ndikutaurire kuti ndine vana 2. Habhi wangu akaratidza kubatikana, haana kufara nazvo. Ndipo paakanditi inini handikwanisi kuti ndigare newe, handigari nemunhu ane vana 2 inini ndisina. Ndakazama kutaura naye kumunyengerera, ndokubva anditi chimbondipawo nguva, imbondipawo mukana wokuti ndimbofunga. Chiri kunyanya kundirwadza ndechekuti ndazvitakura ndaane pamuviri pane 2 months. Ndiri kufunga kuti ndobvisa here ndotanga life itsva, kana kuti achasvikawo paachachinja pfungwa. Please vehama, ndibatsireiwo kuti ndoita sei panyaya iyi. Ndo nyaya ndakakubatira hama vadikani. Ndinokumbirisawo mutipewo maadvise anovaka, maadvise anobatika, kuti dai yanga iri hanzvadzi yako waiibatsirawo sei, dai anga ari munin'ina wako waimubatsirawo sei. Ndo nyaya yandinayo hama vadikani. Muswere munyasha. Kana kari kekutanga kusvika pano, ibva wangolaika, komenta nekushare, ubva wasubscribe. Kana kuri kuFacebook, ibva wangokomenta, kulaika, ubva wafollowa, kuti tirambe tine news dzatinokupai, tirambe tine nyaya dzatinokupai dzichabatsira hama neshamwari ini newe kuti tibatsirike.